Sauro ngani mutwina enzi John indaramone akusukunyema so taigara padhuze nepadhuze naye ande saka ndi blaze yote takanorowa kana mamwaende yote ndaratedese taitwa kama tatenda na by that time then sina liquid cash vanoziyanya kana mlazo interview anyone who's in music anokudza ndakatengesa auteza yangu nyinyi nanda totengesa ma 6000 ili nyuwa kuno ngono itengesa kuti tiwane mari yoti mkoma nendese then kana apo Sauro was money making machine apana singazisiye taizongori kafa mari zvekutoita mari yemotikari 234 alright mucirculation mind you kuti ndashedza mutukudzi kuchechi ndashedza Benjamin Dube so pa akanzwa information yakangonzwa saka pakaita problem yegumbo he wanted healing, he wanted help so akatotuma supervisor notsvaga chichiwena izvi kuna Rocky and kwauna raskele telerai ana maskiri ana soldier lab so I was surrounded by my superstars ana seven killer kutozoshanda tese atina kutanga kuziyana nasi takatotanga kutoziyana kudhara so information yandakawana kubva kuna Rocky ndikuzobva kuna Jalaf kwacho it was information direct from the source mama zamkoba ana Rocky veve ana Jalaf manje vanhu vakazvara vane talent so wakamechwa nevanhu vakadaro yoga automatically haisi information iri mubhuku remusic ore ku school of what music but zvinhu zvavaisangana nazvo ndaizviona ndinawo ndaenda kumagala na Rocky ndaitoti ndakaenda kushondre mpani vanhu vakapaka panze satatomupinda kana pashow ndaitotumwa naRocky inonocheka kuti pastage baita sei tora DJ unomisa kai ndichitokura inini ndaitotangisa makororo kuti kune boys andezvimono denga boys resero vanenge varokuya kutora zvimoko zvedu vaitira leadership yange totenda nawo toita zvitinokubuza makororo kuraivekuzi ndopa zvakati kunze zvino Soldier Lab is the icon kuzvibhuma kana zvazvibhuma everyone is singing like Soldier Lab Sauro ngoma kana kune vanhu vanonazoziya alright ana Junior Spragarisa vachigara na Jalaf vanga vasingaiti zvemadrugs Jalaf ariko ondobeti Soldier Lab was diabetic kuna mamwe situations ataisangana nawo pamba sati tatenda kushow ekuti taisakwanisa kuudzai pa TV Yo, ladies and gentlemen, this is your boy Skybo on Courage Boot. Trukudi Chigo. Patinovhura uombe totaura zviri kunyasa kubata imwe vana menyu but nhasi hatina kuuya nezvinhu zvekubata vanhu muvana. Tauya nenyaya dziri hidden. That is what we do. So nhasi ndina Tererai. Yeah man. Ngoma Tererai. What is it? Inini ndatirega nditaure zita renyu kuti tisajumpe into conclusion. And vanhu vari kuona vasangojambe. Saka tudze kuti Tererai ndiani. Changa kwanza kutora ndechikuti anozo chinjese chakapenga chiri master kwanda. Saka inini zita rangu rekuberekwa I was born Tererai Chakanyonga. Yes. Then ndazoita zvemusic. Ndakastart on the spiel. Actually is there on ndakatopiwa na Soldier Lab. After music ndine life yandinoita iri social. Ndiri into kubatsira notambura. By the way I was involved in poverty yemageto youth. Ndo wandakazoona zita roti mwana wangu. Alright. Ayo, mataura ndabva ndanyasokota. Makati makapiwa zita rekuti Spila na Sauro. Ndikumbura kubvunza kuti na Sauro akangobva kumboko akati makunzi Spila how was the connection? Okay, chakaitika ndechoti I was born and bred in Waterfalls. Alright. Uno kuti Waterfalls inzvimbo yabuditsa masuperstars akawanda. Okay. Actually kuti ndiziye Soldier Lab takadzidza pa same primary school. Inini ndiri zvekuma grade 4 ndivomwe vanga kuma grade 7. Okay. So ne age difference pataiyo taingoziyana zvaingoti mufana wangu. Then after that munhu akatanga kundisaina inini panamboita zvemusic ndi Rockford. Ore muti paje zvenyu maitoimba. Ndakatomboimba ndine nomination yemazimi Pop Awards I think ya 2013 best freestyle. Mana mukuzvinzwira. Saka ndakazosiya manje. So Rocky ndakafamba naye big time. Alright. So as you know Soldier Lab ambogara na Rocky.
ingesa oro nyangari mpenya kutaura he was inspired by Rockford Josphat. Shout out to Rockford Josphat. So ndiye akandiconnecta na Soulja. Saka patime yacho ngani maizi atakuita tuma digital mara into kuma MP3. So there's this movie in a character yainzi Spiller aita zvandaita patime. Saka sauro ndiyana kutanga kuti Spiller vano Spiller zero zvizoita mukuru. Achakwanisi kuti ndisaritaure because yato signature yato trademark yake. And the signature waka influencer zvakawanda. Signature isina madodo. Mukuzvira hanzi saka baizvezvi zvichienda kumberi nepodcast abu calling you Spiller. Apa ndatanga taturega titaurire mberi kwaantu vanhu vanyazonzwa kuti plafuti vanhu vafanira kungoziva kuti ndiani ku. So you have been influential behind the scenes. Kudaro as a leader, as a manager, muchicreator zvinhu zviri big. Do you see yourself as a leader or a manager or something bigger than that? Okay, the reason that I can say that I'm a leader, it's not something chandikazvifungira inini. Inini ndanga on the leader, but kuchikoro kwandika inini in Zimbabwe, ndini the first person akacampaign for junior presidents akaisa maposter. Saka nditola ndiri kuchikoro inini. Ndaitobva kuchikoro ndichienda kuYGT vanhu ndaidza nawo muclass muchitosara makaiswa TV kuti vaone yekundiona. Wow. I think ndini the first person akapinda mujunior parliament achibva college. Nokuziya era yaitwa ngwani college na lifelong na trust na chichi. They are not involved muzvinhu zve-junior parliament just because zvinova nema-debates zvinouya kuma-government registered schools. So inini kuti ndizosvika pakuti ndakapinda mujunior parliament ndichibva pacollege inyaya yekuti ndine mamoves andanga ndaita akaita kuti ndigrant question. Mujunior parliament vanga vasina platform yekuti vanotora ma-street kids acho vobva vamapa position. So pandakapinda mujunior parliament, I'm the first person who does annotation now with Zimbabwe Youth Council. No, it's also say junior parliament we are eradicating poverty for my ghetto youth, but should have a background. So I'm the first person mutanga kunotranga ngoma naigara mu street akauya takamita MP we junior parliament achimiririra my youth. So leadership zvangogara zvini bandiri because nange pamba pandaitogara ino momu zvaitoshamisi kuti vanhu varogara vakazara pana zvasinini age nayo ndaitokwanisa kuterwa nevanhu vahombe zvekuti maishandiswa kuvanhu vahombe vasi varikutera chi vakutera ngoma mukapanda yesa kuti ndiri leader before ndambowana matitles ese andakawana ndakangozvarwa ndakaita sei ndawanzwa muchimenshena kuti child president. What exactly does that mean? Okay, kana tiri kuti iwewe wa-child president kune inonzi junior council, kozviti anonzi ma-junior parliamentarians. Sure. Junior council ndo inenge nemachief masabhuku machichichi zvavanoita ndezvekuti they will be training us for leadership yamangwana. Makazvitarisa kazhinji munhu wese anopinda mujunior parliament achitopedza munhu anozonzwanza akaita degree repolitical science akaita degree resocial something. So it's preparing the youth because zvamunoziya isusu tisu ramangwana mazvozisa. Saka junior parliament iri under Zimbabwe Youth Council, and so mainly zvinenge zvichiitwa ikoko ndopanika zvoitwa kuti child advocate nechild line Zimbabwe. Zvatinenge ticha ndeyekuti we will be discussing issues that affect the young generation yakaita kunge isusu. Ndo mamiriro akaita junior parliament. So junior parliament every year paniswa new president. Vanochinjana. Last time akari kumaTebeleland, kumashoreland, kumachichi ndo mamiriro akaita junior council. Kama kwanza wida president where Zimbabwe. Ndikuti pakusarudza. Ndikuti pakusarudza. Ndo pavanoti this time tikutora student robva masvingo. Ndikuti mimi makatorwa muchibva Mwarari. With all the genius kids out there, you were nominated around each and which baba chikufanira kunge chichienda pa. Zvanombotaura wakambona poster urengera kanzi vote ningi for junior president. No. Ndini the first move kuisa maflyer. Makatasa patime iyo ndine I was 13 year old. Pani article ratobuda pa H Metro rakanyorwa na Trust Kosa. Ranga katoti 13 year old vying for junior president. So manje ndapedza manje junior parliament it's only 1 year. Ndo pandagara pasi ndati no ndapedza nini kuita zve junior
parliament, but in my heart I still have muono wekuti vezera rangu vanofanira kuwana ma-opportunities. Ndo pandakabva ndanovhura organization yanzi Heal the World Foundation. So organization izvo ndakaita ndizvo ndakafonera mafellow members andana kujunior parliament. Ndikati no, zvejunior parliament zvapera but hazvifanira kuperera ipapo. Let's go a step forward. Ndo pana ndavhura Heal the World Foundation yange nemajunior MP nemachi ichakaita chinhu chihombe. Ndakasvika paunotanga unotora kuma-street kids ma-streets. Ndotoenda kana pachikoro chiri padhuze chemeria. Ndotovakumbira kuti mungakwanisa here kungotara 10 vavo kuchikoro. I don't think it pangaite loss and chadofaira ndechikuti some of them you see. All right. So when did you first realize that you have leadership qualities? Zvanambotaura pakutanga kuti you don't go to school for you to be a leader. Inini handina degree randinayo rekuuse it kana rekuti nezve managing or leadership. It's something that I was born with. Ndichitokura inini ndaitotangisa mabororo kuti kune boys handeichiona boys veseru vanenge varikuuya kutora zvimoko zvedu vaitera leadership food yange leader totoenda navo tonoita zvitinonokubuza mabororo kuraivekuzi ndopa zvakatangira ihombedzi mukuzvenzwa kuti kana ukatobudza mabororo kuraivekuzi leadership taitounganidza vanhu tanjei zviripo zvangotipinda kuri kuleader chii chete kune vanhu vari kuti anenge atori leader wevana vanotengesa madrugs atori leader wechi but wese maleader haijumping hazvineti kujamba joro kana ujumping haijumping ingodai sure. So did that mindset shape you industry music because makazenge maku music right zvinhu izvozvo zvakandishepa pakuti inini mupoto yandakabva mundara ndeyemasuperstar. Right. Kana ndiri kuna Rocky kwakuna Raskelebo Tererai ana Maskiri ana Soldier Love, so I was surrounded by masuperstars. Kana serenkila kuti tozoshanda tese atina kutanga kuziyana nhasi. Takatotanga kutoziyana kudhara. So information yandakawana kubva kuna Rocky nekuzobva kuna Jalaf kwacho, it was information direct from the source. Ana Rocky veve ana Jalaf manje vanhu vakazvara vane talent. So wakamechwa nevanhu vakadaro yoga automatically haisi information iri mubhuku remusic or school of what music, but zvinhu zvavaisangana nazvo ndaizviona ndinawo. Ndaenda kumagala naRocky, ndaitoti ndakaenda kushow ndiri mupani vanhu vakapaka panze isati tatombopinda kana pashow ndaitotumwa naRocky inonocheka kuti pastage paita sei tora DJ unomisa kai saka experience yandinayo inini aya I ended because ndine ma big moves andakaita muzim dance industry wese afanye kongari family munhu wese anoteera zim dance. My name is not new. I've played zvimwe ndikada kuzitaura munhu kushandisa kuti ndini ndakaita zvinhu izvozvo neudiki hwangu. Was your journey always about music or about influence and purpose? My journey wasn't all about music. I was involved in music and I was involved in my organizations and nekutambura kuita vezera rangu. So music was just it was an add-on. Music comes after the Yumi, it comes after Tererai and organization in my street kids. It comes after Tererai, ndaitombeta giving back to the community kwandakakurira inini. Ekutoti chemberi zaitopiwa chikafu nezvimwe zvinhu zvinoitwa before music. Music ndaizoishandisa ku-entertain vanhu. Andinge ndakatounganidza pane zvinhu zviri related to music. Because everything don't have music. So take us back. How did your journey start with Soldier Love? So what happened? Zvanambotaura zviri. Indru primary nduma grade 4. Saura kuma grade 7. Saura mwana mutwina ainzi John. Indaramo naye. Akusikunyema. So taigara padhuze nepadhuze naye. Saka ndi blast vetu takanorohwa kana mamwe yangu tatoti ndara tatese tatwa kama tatenda nabo kuwanda. So kuti ndizoita zvemusic manje zvakafamba so right. Sauro paakaita mbiri bebe akabuda mota for example anga paari pasina sviki. He was now a superstar. So inini ndaona basa pamagaya ndakushandira Prophet Walter Magaya. Ndakatanga kuisa ma secular artist muchechi
zvasingaitwe kudhara kuti macheso andouya mucheto patolidza. Remember one time kuti we talk ndindakamshedza. Wow. Talk vibes ndindakaita se? I enjoyed that time. So right. Akapera kotire black so Sauro man mukuru warwira. Saka akazoita problem yakaita kurwadziwa negumbo. Saka kusaidwa kwezvinhu zvazviri epitiro because he earns money from shows. So patime iyoyo ndinofutika ndakabva ndabudirirawo ndiri PhD. Zvekutoita mari yemotikari 234. Alright. Musirculation. Mind you kuti ndashedza mutukudzi kuchechi. Ndashedza Benjamin Dube. So pa akanzwa information yakangonzwa. Saka pakaita problem yegumbo, he wanted healing, he wanted help. So akatotuma supervisor, unotsvaga chichiwena izvi. The issue yekuzoenda naye kuchechi haisiriwo yanga iripo pakutanga. Akanditi mufana wangu ndine gumbo randinaro ndiri pamawana. Uda mari ere yondirapo izvi ngati anomudhara zvina basa. And by that time ndanisina liquid cash. Vanoziva nyaya iyi kana mukazointerviewa anyone wekongari music anokuudzai. Ndakatengesa auteza yangu inini ndandatotenga zvuma 10,000. Wow. Iri nyowani. Kunongonoitengesa kuti tiwane mari yoti mukomana ndese. Then kana abo Sauro he was money making machine apana singazviziva. Taizongorikafa mari. So ndakafamba naye patime iyoyo zvekuchipatara zvaramba. Mari tatobuditsa. So munongoziva kuti Soldier Love muna nemasongs ekumashura nabinana aitomboitwa ngakutaura zvakashata pamusoro pemaprofits. So zvakazoitika ipapo zvekuti takagumirwa ngo. Tipamawani. Mari yatinobuda everyday taibuda zvuma 600 everyday because tina doctor watata kubhadhara imurapira ari kumbanga kutogara ari padrip. Achakwanisa kuenda mashows. So mari yafuti anoitwa ngeyanodzikira. Pane forge yakalonjwa yenzi zake. Vakandifonera no. So Soldier Love was before. But Soldier Love ngaipa which. Vanhu vangasokuziziya yange chiri rumo. So makataisa ma videos iwayo ndakaenda naye ndinde tokuda tomupusha ari pacho. Pataenda mbanoimba patwara naye. Yes. Vana mtino makuru vanongona chechi kwandoshanda. Kune mwana toporeswa zvemacho ndakatarisa. Vanisingaziye. Atimbotya yenda kuenda kuchechi. Indi zvakabuda. Manewspaper akazobuda wakakuti pakaitwa dziri ngoma akapiwa mari but kune munhu anopiwa mari unzi aite ronda. Saka ronda rakazoenda kupi? Saka ndokulinga kwandikaita nani? After healing yani ndanditi maya mfano ngona chi iwo ndo kutombopusha zvinhu mawek kuti zvifambe takaita mawek ndakafamba naye kwese kwakawanda ndakafamba naye. So pamatokomita makadrive zvekutoti inini iye aitonditi manager tinge tiri muro kana tiri kune zvebasa but kana tiri padeli rumfano. Ende izvozvo zvandingasingachinji kutoti atozosvika pakutozoti afa chakuti ndandiri padhuze naye komana handakafamba naye kwakawanda. Tikunzwa zvinhu zvatingazive mahidden. Aiwa mukoma atoporeswa. Akaporeswa zvemachokwadi. Nyaya iyo yakanombofamba zvechokwadi. Ndini ndaitonzi teri ndinakaita dhiriro. Handina dhirira. Ndadhirira ndakaita ngomo. Akaporeswa zvemachokwadi. Unoziva kuti ini ndakatoshamsika. Alright. Kuti zvitori. Bosi pakasara china macho ndakabuda kai. Panze. Ndamdereche phone call. Ndakadzoka mukomana amira. Zvakatofamba. Iye aitomboniti akunopiwa mari kuti vafambe. Waona video yake achichema re. Ndandatomuzezera kuti ndari koma kufamba kana mapiwa mari kandipiwa kazino rangu. Mukomana atofamba zvemachokwadi pai. Eke makanzwa masongs azorelease after incident iyoyo. Hakuna munhu angakutuka Prophet Magai Jalava aripo akasiya munhu. Pamwe pacho wana vanhu ngatisa shoropodzi chimboenda imunoona mega. And what I believe is faith yako ndio inoporesa. Sure. Mukomana zvake munhu aibelieve muna Mwari zvekuti masongs ake ese akawanda angari maprayer. Angari maprayer. Ndinototenda Mwari kuti ndakararama munguva yaSauro ndakakwanisa kuona Sauro. Ndinotozvitenda zvingaita. So can you tell me kuti Sauro anga munhu akaita sei? Because isu tajera kuona Sauro pa stage asvika tichibaba baba tumuona pama interviews. How was his character? Soldier Love was unpredictable. Alright. He had many characters. Alright, kutona pautoimba. Pana Jalava kasiyana. Kune mweso Sauro wewe aiwe achinzwisa tsitsi. Ana makuru wani. Kozvita mwe Sauro zvagangaga chimujima. I don't care. Chatokwanisa kuti anje mukomana anga nelava. Je munhu wanoziva kuti aiti takanitsana nokuti awende kumba satawirirana.
Because you are ngenda kuyochanodzwa information yamwana. Nchanodzwa information ichi yamwana. Saka ngatigadzisane ichi pana background. Mood switch ake aita akawanda vanhu vangosingamunzwisisi. Saul was diabetic. Yeah. Saka munhu wese ane hama dzine shuga munongozviziva. Unoona kuti umboita mood switch but munhu anga ane one love manje. Saul ngoma. Kana kune vanhu vanonatsoziva. Alright, ana Junior Spragarisa. Vachigara na Jalav. Vanga vasingaiti zvemadrugs Jalav ariko. Undobeche kudai izvo. Mofana unyazopataure ba. Jalav apana kana vakazozviita mudai. Vaitozviita nekurasika nekusaziya. Kana nesu takatombozviita kuzvemadrugs. Patinozoenda ndakabudza kuti nini kana katambidzana kana chinhu chinodhaka naSauro kashoma. Plus vanofunza kuti Sauro paya aitogara nebox kana kuti aitogara nemazvo vanofunga. Vanotomusvikira Sauro. Ipapo pataure because Shadai was saying munhu wese akagara naSoja Love, like people are being influenced like naSoja Love. Mafana kuita Soja Love an icon or an idol. So I think we should just make this clear. For now, God qualifies the unqualified. Sure. Munona why Soja Love akaitwa provincial hero na president. It's first time in Zimbabwe kuti nekumutanda zvemadrugs nekumudzikisira kwa makaita akaitwa gama. The president looked at his talent, he didn't look bad image yake yamaitaura ngoma. Sure. Soja Love is the icon kuzvibhuma kana zvazvibhuma. Everyone is singing like Soja Love. And haisi mhosva, isikirira ratoipa. Izvo zanzi ndingari kutedzera kunoita sengoma. Isusu tisinotaura kuti uikonga infamily kana tazo. But iye Sauro zvaida kuti legacy yake isashe. Vanhu ngavaramba vachirekodha ndara. Maazwana mukana wekugara nana Junior Spragarisa na aipa yuto mama nani. Andokuudzai. Jalav aitoti wakona kuita zvemadrugs andorova iye pachezvake. I said that paakauya kuno. Muzondora Sauro anga newala miso kwayo walaimba nayo. Ningezozo mukange. Akatonzi na Jalav chimbodzokera kuchikoro. Siyana nezvemachi madrugs. Siyana nezvemachi wona izvo ndikuita ini. Mudara Sauro wana aitotaura pamavidhiyo anu kuti zvemadrugs zvitoriko zvinotoitwa and he was aingwa admit face well. Haana paangambobvira aramba. Problem itika nana Shadai nana chi. Vamwe vachina vachita zviri wese vakawanda. Ndotokutaurira. Vachita zviri wese vakaita sei? Zvakawanda. Kuzvida kana musazvida zita raSauro rakanyorwa richapera radzimika. Uri kutaura kuti Sauro hasi aikoni pachiri mitoni yako ndiSpraga. It's the same thing. So vese vari kukopera vatomba mvumo yekukopera. As long as tichinakirwa ngoma dani. Nakatedzera vibes kati vanonzi akapenga inyaya kuti atedzera Sauro wekota force. Akunzi asiri munhu. Aiwa. Hazvifaniri kudaro. Let's respect Soja Love. Sure. Mangozvinzwira hanzi ngade respect baba Sauro. Baba mombe. Inga hafa adzikiswa even nenanhasi. So managing him came with heavy challenges. Ndiudze kuti pakanyanya kurwadza straight. Like obviously my challenges anga akawanda. Ndiudze pakanyanya kubata history kana the hardest challenge. What was the hardest challenge? Okay, ndikupindura iyo. Ndinozoda relate. Mbona ma questions amundibvunza. Sauro makatasa interview yake. Akazvipindura kuti pachimena ndikudzika. Right. Soja Love was diabetic and kune mamwe situations ataisangana nawo pamba tisati tatoenda kushow ekuti taisakwanisa kuudzai paTV. Mazvizenda but papatori neproblem yengeta se right. Ndida kungokupa a very good example. Kune mapromoter aisa Jalav poster yekuchiridzi. Poster yekwamutare neposter yekuno isusu show yatubiziya wana. Munoziva kuti mimi takasaenda kushow yauyu hatarisiri kuziya kunonzi Jalav akadya mari ana kuyo show. Ndizvo. Munoziya. But Sauro asi kutoziya dziro. Akataura vanhu akati pamwe pacho ari kutorwara neshuga boys mukomana. Tatogeza tatitotoya kushoka. Ikatoda kutouya. Muzanguko. But pane situation yatoitika yekuti tichitoenda ikoko pake mukomana arwara. Akatoura vanhu akati pamwe pacho ndiri paairport yakati bhara ndina jekiseni rano. Munguda uzotsvaga waunzi kuita zvekudhakwa. Of which indinorwadziwa mukoma. Munhu uya kana kune munhu aida music zvekuti you would never do anything achitadza kuenda kushow inyaya iyoyi.
zita rasauro rakanganiswa rekumashows kunzi hamani jeka aitise it was because vanhu vanga vakatomuti iai wrong. Inini mashandiro andikaita kuna Sauro patime iyo aishanda na bench Nyandoro aishanda nei. Zvandaita kuna Sauro inini ndaishanda naye kana tine deal iri paground. Ndinda vaine deal mkomo nguri show yakati vanhu vane mari yakaita saka tichoenda kushow yoko ndini manage. Munozambura. Chitopedza show yoko futa vanhu vatorwa na ngakachigona nani nawadisi. Rato image. Soldier Love was like you work that. Yes. Pani masonzo hobo akarekodi vastabuda. Hobo swede vastabuda. So vanhu ngavasa dekupwanya chakanaka vachidza zvakashata. Iwo kuti Soldier Love was not an icon but president vakamisa akaitwa hero so unoza muchiyo kushora nyinyi. Soldier Love nzomdari was a hero of our own generation. Okay. Nanonzi Sauro. Saka character yake Sauro aishandika naye aingoda kudzwa chokwadi. Chete. Tiri kana vanhu vati 1000 ndudzi. Ubva unodzoti unoda kutora chi? Mari. Okay. Aikupa chi? Aikupa mari. Chakashata ndije kuti ini ndapiwa 500. Uzonzwa ndakapiwa 1000. Azvisiri chi? Azvisiri baba. Azvisiri pacheni. Ndizvo zvanga ari munhu. Alright. Aingoda kuzvirika. Aida zvinhu zviri straight. Alright, we are taking a break for 4 minutes. We'll be back and Koma Spila. Yeah man, one taking one of Ladies and gentlemen, we are back again on Courage with Nemwana wa Mambo Spila. Yeah man. We are here to put those my deep secrets. Yeah, so the question that I'm going to ask right now, Lebuji, Mujeni, did you feel as like a manager or a protector? I felt everything. Okay. Because before music, the number would say, even the other protector. Alright. Uno zero ndakambeta msikanzo kuchkoleni. Ndikanzi nono ni maparents abo. Ndaenda na Jala vunoze. Oyo. Asa kumuzika. Consultation. Because it's a vura obo chkolo. Sure. Zifana uchikaji? Udeni. Ingishabikade kutora panya Soldier Love. Makanzo omuntu anoti inini ndakadeso na Sauro. Akusukunyeba bozo nachi. Sauro ndiye munhu ndaiziya ngani ma friends akawandisa zvekuti unonzwa munhu achiti ambogara vaifilisa gara naye ambogara kurenji kunye akusukunyeba chokwadi. Alright. Sauro munhu wekuti nhasi ari panapa ai uko anenge ari plus Sauro uchangadza kwari and ma producer akawanda vakaita mbiri na Jalavu because Sauro anga asingatarise environment ye studio kana kuti mu studio mune equipment inodhura here kana kuti mu cabin kana kuti mu koto. Sauro aingoti akashedzwa aingonoimba. Anditora nemamwe mazita but ndine mari demand otomboita ndinofonda mamwe artists andopisa. Andondibvunza kuti studio yo ndekupi. Obvious. Kuti umtende yegrave achade kuita so you find out unozoti pakafa Jalavu kune mamwe ma producer aba asiyana nazvo. Anonzi Trojan unoziya. Trojan fire kumari akagadzana ndiri murima handione asi ndinoziva kuchachena chete. Sauro achifa aba for studio. What? Akati nini mnangandisa mbiri ndiye? Ndisawo. Saka nafa akarwadziwa zvekuti up to now. Achete zvichi? Zvemaweks. So kuna Sauro ndandiri zvese. Another way I was the link between some of the Zim Danzo artists and Passion Java Records. Alright. Prophet. Karibina Zimbabwe. Vashoda Spraga. Vashida chi. Mandofunda izvo. Buffalo Soldier. Titsu kumanager ma-affairs Buffalo Soldier Zimbabwe. Okay. Yakatomukoni kana Prophet Passion. Akatoudzwa kanzi Buffalo. Pane mfano vanonzi Terry so chi. Izi. Itaichi. In Motherland album raputika. Zvekuda. Yaraputika. Yeah. Pane vamwe vanhu vanenge vari hidden mukunzwa here vanhu muri yeZimbabwe. Spila is talking. Mwana wa Mambo. Amene mamuchizive here kuti kune vanhu vanenge vakadaiswa kunze. Uona chandoziya mwangu. Mari ikonga limvanzi vanoziya zvanotaura. But in the type yekuti kwaitwa kaitwa show Music City Sports. Wakandona ndiri papo zvaJala Farboy. Alright. Watondona ndiri papo. Uzwa Sauro arikuwe. Yombe. So, imimi muchizoona, did the industry support him or exploit Sauro? Right. The only reasons andikana tutora industry, tutora ma promoter. Yeah. Tutora ma fans acho kuti
andoterera right ndisana pindura question yako ndamutora chinwani dakutenda maartist anekana Soldier Love naJapereza anawingidi vakaratidza vabereki kuti with music you can go far kudhara zimdanzo changa chichinje associatewa nechirombe but ezvino zvika Junior Spraga ari kuEngland kaizvozvo andokwira ndege mari andopiwa pamwedzi wazendara unoshaya doctor amepiwa muZimbabwe muna ne degree muna ne PhD so dangotenda kuti music yakacreata way yekuti mageto youth tionekwa sevanhu mumaraini mazvisa ngoma kuna ma DJ vanonoda music kuna vandaze ndara kufunga kwenyu mimika dai kwanga kusina music munakaita ngesa lenjira dai akaita se hadi munakaita ngesa lenjira ya dai atizoti kuri dai ari kopi pati pamwe dai angori munhu arava ngona kana wingiti pari ye music mona yangu Japereza kuti atozosvika kuenda pa status ro kopi it's because of music sure so pa question ya mama ndibvunza mama tichizva ndabvunza kuti itanish image ya vai musupport music vanhu vaifana kusupport Saul vai musupport kana ndikutaura kudaro ndezvekuti ma promoters vai musupport hauna bawara unoita wakasabisa Soldier Love muzara waya Soldier Love profit unza mkuru disadvantage yoya vakaita makuru ndekuti vakafa kusati kwane monetization isati yakuzikanwa muZimbabwe ezvinonzi artist anosatouya kushow but andongwana mari neSpotify anowana mari neTikTok anowana mari nemastreams ezimda makuru vana vakafa patime yekuti havana kubvira varinga mari idzodzo mama mazunza mkuru vanhu vaisupporteja Sauro vanhu vasina basa vanhu vaimukandira matombo vanhu vasina basa vose Sauro vatina kuti yanga kuti nyaya yemadrugs atinganzanzi hapana singaiziye itest akatombopindwa mani imuna mazviri zimdanzo yakatomboitwa ngeipushwa nemadrugs pakuti maartist ese akatanga kuzikanwa aizikanwa mabhesi nemanje mapromota angari kumapromoters vanhu vanga vane manje so Sauro munhu wekuti akazochinja wave kuti pane vanhu vakakura navo akuzotsvaga vanhu vari professional munzanda kuti Sauro akutora terisei ini ndangandibori naye kwese but ingori nyaya yekuti I deserve chinhu ichocho saka munhu yeye ndaizofamba achitaura achita Soldier Love hauye kushawana yakadhakwa Soldier Love vakaita se mapromota nambotaura anisa Sauro paposta isusu tisingaziye vanotozowanda naSauro kuti munongomuziya chibaba chine chakadhakwa maona manje so Sauro vanhu vaifanira kumusapota avaimusapota ngozvinzwira hanzi vanhu vaifana kusapota Sauro they supported him vaisamusapota vanhu vanenge godo manje so do you believe kuti ma-problems ma-struggles akasangana na Sauro were they physical or spiritual? Soldier Love was a spiritual person more than a physical person. Okay. Unoziva kuti ini chado believe chii. Unoziva kuti Sauro akafa kuda. My last song zabuditsa. Ndichafa rini? Ndakuda kuzorora. Ndakuda kuita sei? Izvazviri pachena. Munhu wawe aitaura naMwari nda. Sure. Aitaura naMwari. Kuna masongs aJalava akawanda akatozita maprofesi. Mfeso aitaura naMwari nda. Mfeso yo ndemna inzwi wona naMwari. Saka ma problems aisangana nawo ma physical problems aitongosangana nawo maybe kuti basi Jalava ngati munhu wevanhu wana angasi munhu enoise. Ndizvo. Waziya enge chinhu chaigona kuti sorry. Kana akanganisa aiti sorry. Chingatomuaffecta health yake. Mutwini wake anonzi John akafa nesemji. Nisa problem. Chinhu chekunzi shuga chachangoma. Chiri hereditary kwaari. Ende ndambokudza chinhu wani. Jalava angasiri chigunduro zvamunofungidzira. So Jalava akatoenda kugroup yeSchool. Alright, unoziva kuti pakafa mumuz vaJalava cheko. President Mugabe vakauya. Unoziva? Unoziva kuti picture randikaona nini raJalava ari kudika na President Mugabe. Mai vaSauro vaifamba naSalim Mugabe. Baba vake vanonzi Muzavazi makatarisa. Sauro akadigwa pasi namudhara wake. Mudhara wake aisponsor ZANU-PF. Sauro mwana wenyika vhodhara. Sauro anatanga kuenda kuState House ka. Ndambokuudza imwe nyaya. Roki ashedzwa kuState House. Anti taenda ka. Muzonda. So Sauro amuna kutanga kumuona achimba ega no. Makadenda pa mavideos akuti ekumagala ekumachi. Soldier Love was a backing vocalist wa Roki. Unoziva? Handizviziva. Uzati chi chakaitika ro. Roki ashedzwa State House.
Saura vaenda. Function yamai Grace Mbala. Pazopiwa Rocky studio ikumenda. Mzali jala vakapiwa amari na Grace $500. Atoita freestyle. Ndosoko tuna Saura ngari mwana musangano, Saura ngari mwana wenyika mdani. Image haiportray yekuti chigunduru aitwa zekai dzayamboma. Unoziva kuti Saura nganda pamba pawo chapatori nesu miponeshi. Vanhu vakarara kura vachitora machirungu chaitaura achisi kudzidzira kawa chaitaura. Ndosoko tuna soja live aita kanzo yako rally yakati. Aienda. Bozo munhu akakurira mumusangano yawo. Ndosoko tuna futi akazovigwa nemusangano. Ndauya kuzonzwisisa. Mazvona? Ndakuzonzwisisa. Vamwe vanhu vanoti Rocky ane song yakabira soja live. Wakumenzwa nyaya? Inotaurika. Uzati chichakaitika. Rocky aifanira Big Brother. Manager wake ainzi by beat. Mbava ya Triple J. Rocky akaugara pajeni pasauro ati Rocky achigara pajeni pasauro kudaro Rocky afanira Big Brother. Saka Rocky akanzi tuda 3 masong anosara achirira Rocky ari ku Big Brother. By that time Sauro wanga admitwa ari ku hospital, shuga yake ngete yange yakwira. Saka takatogara pasi na Rocky but takaburidza ma projects ese ari Rocky manga agomira chi murodi tida kugadzira 3 masong anosara achirira enda chi BBA yandi. So takavhura project yeso inonzi zuva nezuva ndichakupa nguva iya anoziva kuti iruva ya Rocky Pauline. So jena vanga kaisa vhesi rake but rakasina pan stage. So yombe atotoro vhesi rajela vhamba rachotase vapaisi vanonzi military SK anomange muvado Rocky mbeno Big Brother mukomana ari muchipatara akagara long time pano kufamba kumwe nzafa but yanga asina saka Sauro manje akazotaka kuikafa akaona song yaipa ZBC ndiyanga akanyora so gaya yo kuti song I believe ndoyo song yaitoti ndoichandisa mbiri wezenda I remember ndasangana neSauro muna smart zo imwe roti non smart Rocky akadzoka ipapo Rocky akaniti uyana na Sauro akapiwa mari na Rocky yokumbanzira song ipi Rocky ari talented atingati akanyorera Sauro angamada kumuona the style yekuperforma nemadancers nezvese zvanoita akazvana kuna Rocky. Saka vakatogara vese zvekudaro. Panga patori nestudio. Because studio yange yakato vakwa pane nyaya yakaitika indaba cement pajen 2 bags cement one. Ndanopa boys bra vaka studio yanje. Oza chichakaitika musikano ipasi pajen ndanoza ndarandi wabaje nyaya yakanetsa. Oza chiwa chakazobuda lini. Interview yaitwa Rocky na Stuart Nyamera achiti studio yatakavaka mari kutenga cement takapiwa na Terry. Ndaramu mbaona video hii. After some years. Saka vanhu musati Rocky aitsikirira Sauro kana kuti he supported Sauro. Ingori nyaya yekuti vanhu nzira dzakasiyana vanozoenda kwake vachita sei? Achienda kwake. Ndakuita mwana kudzosera kumashure my brother Spina. Ndikumbura kubvunza kuti pane vanhu vanoti music ailinke ne religion, like those secular music. What's your response on that? Ngomo Mwari ane ma boundaries. Mwari wemunhu wese. Unoziva kuti ma prophets in Bible atinoto verenga chichodzidza vaiuraya vanhu Bible unoziva David chachada akatoraya Goliath. So music inolinka ne religion because I believe music is a talent rawapiwa na Mwari. Music is used to push a certain idea, to spread a certain objective. Example yanogona kukupa Talkie Vibes ndiyo ezimdanzo andi. But masongs ake aneva ndi gospel. Unoziva kuti Soja Live yo masongs ake akawanda ndi gospel here. Right. Sauro masongs ake ese akawanda aiona aito preacher gospel kutopfura ma gospel artists. So the issue yatataita ku PhD yekuti ndiri kuudza kuti vanhu vemusecular vaiuya. Kwakauya macheso achiridza muchechi. Vanhu vari pazindogara rogocha pepe. Vakanzwa kuti macheso ari kuuya vaitouya kuchechi. Wapinda muchechi manje wobvazonzi vamacheso vari kuda kungoperforma 30 minutes kana vapedza zvangoparidza wozodzoka futi woperforma. Iwo waugara muchechi wakamirira
but pa process iyoyo unotoparidzwa shoko rekutoti iwewe unobva watotendeuka. So music ndani aisiyani nereligion because mubhaibheri chamingwana satani wanaitodza imba wana aitoimba mwari kuti vadzuruke handi pandoimba nenyaya yengoti zvako imbori munhu akurira saka zvashata. So makaona na Prophet Ubedenjo vachishedza maartist atinotomboteerera kumabhawa sinoti necessarily kuti vanonakidzwa nezvinhu izvozvo. Saka shedza iwewe kuti iwe ndikudhonze mwana chaiye wamuradza ice cream achiramba kugeza wamutanga wageza ndozokupa ice cream handandogeza. So I have this question. Ndoibvunza munhu wese but asandawana munhu ane mhinduro with this question. I usually ask people kuti is gospel a genre or the message that you're singing mukati mesong? Azvinye kuti izindanzo ipop music isungura tingaiti gospel igenre iri or kana kuti ingori message yauri kutaura musoro? Okay, mina ndikupindura kana chikuti genre gospel haisi genre and because that's a DJ arikuimba raga dance yake but arikuimba nezvamwari. Kuimba nezvamwari azive ndo gospel. Kunoita kuti gospel of darkness. A gospel is an initiative or it's a term yekutanga kurumbidza kutori ne ghetto gospel. Vanhu vakatonzwa Saringa nozvindoimba ghetto gospel. Kana ari kuti anoimba ghetto gospel, a gospel ari kuimba zvinhu zvekusangana nevanhu mulocation. So ndo gospel. Kuimba zvamwari unongozvimba hip hop futi. So gospel is type of music. Genre is type of beat, it type of music. Kungoti spreading the gospel. Ingwani yange Bible chero. Pane pronounce the gospel of Solomon of the gospel of what? I think it's an initiative or it's a way of when I'm going to say the message ring away do not it's praising. You know the gospel praise and drugs. Okay. It gospel food. Zakamawa. Zvakana na vanhu vanotanzi ni andibezi mdanzo ndoimba chirungu. Saka international music. Music it's a language. Tukanoimba shona vanhu badala international one. Wangoimba nechirungu yacho international. Atinojamba na poronge tainzwa nzvunzi. Music it's a language. So kuva international artists, let's try to represent isusu culture yedu. Zvozoti mana Nigerians vanda amarise. Riki Rosaka kuzoimba pasong nonzi beautiful onyenya ine Nigerian beat. Iwe washedza Davido wakuda kupinda pa beat rekunyika kwawo sei. Let's be proud of our genre. Mukuzunzwira ma artists ari kunzo. Alright. So Mimi, you said you've been working ku PhD ministry, right? Muchiconnecta ma artist ekusecular music acho uya ku church. How was that connection nema artist wa nezvinhu zvechechi? Unoziva kuti munhu wese anemba runamadzo. Unoziva? Munhu akaimba zviro zvaachayo kuchechi. A lot of people think that way. Kuti munhu akakuti koimba haasi wechechi. A church is a gathering of sinners. How would they? Yazopa time. Saka kana tese tivatsvene tukendereko. And PhD inotonzi prophetic healing and deliverance. Everyone needs deliverance. Munhu wese anotoda deliverance. So we can't run away from music in that. Hatikwanisi kuzvitiza. So experience yangu church. Ukona ma church and prophet magaya chandowatendera zvavo. They have open hands to anyone. Ukona zvandikatoita ini. Ndakarukwa ndakaita sei. Ndatofamba na prophet. Asi ndakaenda kune imwe church ndonotonzi gara mumashure. Sure. So my church aya they accommodate everyone. Kana chidhakwa uya andi ndono unobatsira. Akuenda kuri kusina chunjarira sei. So music and church it always connects because the first kana uchiimba it's a talent rakabva kuna Mwari. Okay. Mari futi yakasikwa nani? Saka kana shinzo masongo yonzi mawaya antaza unemba muchechi ati muchechi tiri kutoenda munamato zvimwari tivhurire madhozi. Saka eka ndaenda kuchechi kadaita mari ndakomborwa naMwari handizotadzira kuti dzawaya itori testimony ndikucelebrate ka. Sure. Hatikuvhurwa mumabhazi musingakwanisi kuziva hadzi munhu anokwanisa kunoimba because ari kupraise Mwari kuti
Tawana ji mari. Andika. This big what are you saying? Nenye tu mwanangu ngoti baby rakanaka saka achafa lendo chichi. Andipika chakagadzwa lamwa. Sure. They are praising. So macheche yangu matenda na prophet Joanna chichi ana makande. Vana kutora uri zvauri. Ndara hospital unodi wamna kurwara. Yeah, sure. Saka kuma chechi isusu tisakavhurwa machechi kuti tibatsirwe. Okay. Mukuzvinzwira. So, ndakaona I was going through your profile. We have worked with artists like Wingity. Right. Panya ya Wingity man. Yeah. Chaketi ndichikuda iso. This time Prophet Magaya vaka requesta. To Wingity yawe ku Night of Turnaround. Okay. Patazo visa talki bebe. Chada visa Wingity. But Wingity ane proper right my channels ake. Anongari booked for the next 8 months. Yeah, ndakambonzwa zvekuda. So process yekuisa Wingity kuchechi yakatraiwa nana mawani. Overseer machichi. But I'm the only person nakakwanza kuconvince management ya Wingity. Banda mukoma akaimba chi? Akaimba kuchechi. Ndo pakagarishe chipiano nani? Na Wingity. Because ndandamboenda na Soldier Love studio kwavo pavaita song yavo kuti magafa. Ende chinotonakidza kuna kuti Wingity anenge selective pa social media but anoziya nyaya dzinenge dzichiitika. Because paatozouya akato. So Wingity relationship yangu nayo. First of all ndakaenda kustudio kwavo. Ndina Soldier Love. Sure. Vachiita collaboration. Ndo pandakamuona. After that pandazo vakumbira kuti vaye kuchechi. Vakauya. Pakutanga vakatombo charge mari. Ndikati towedzera mari. Kuti mukasike kuya zvanzi no. Kasinya mari tiri fully booked done. Wingity is so professional zvoti akwanisa kutambira ngebooking ane. Vamwe vedu avafanira kuimba nyaya zvati ndombotora kumasvingo ndozodzoka ndichitora ichi. As you find out andosadzaenda kwese. So Wingity works with principles and I just thank his management for hearing my call. Ndakaita hero mwana pachechi. Zvekuda. Ndakaisa gafa pachechi. Sunday must cut machena. Mwana wa mambo. Wani mnakapegedza salon gero. Oyo. Ndini. Mambo zvinzo dijela vanga chinjerasta. Alright. Flows ujazo kuibata payo yega yo last time. So kumukuza kwamwera Wingity was it about transformation, influence or exposure? Zvatinoita isusu. PhD ine vatendi. Right. Pane masongs a Wingity yaitoimbwa muchechi. Samani mnyange vanotuka, ngavatuke zvavo, nyange vanotuka, zvavo life yangu. Ita zvechi navamagaya, zviri kufaya, waiza. Taimba muchechi song yotoridzwa ne PhD band. So Wingity ipapo wanga ne album rake rainzi Gafa futi re. Yeah. Raitodiwa because iyo uchitodrive uchienda kuchechi pamutonzo Wingity. So what Prophet Magaya was actually doing, he was just bringing the superstars that you love to church. Kwete kuti mimi watere kubawa. Sure. Chashata environment as artist. Chinonzi kubawa washata as artist. Sure. Kana bawa iro bawa rega risina vanhu. Anomboshata. Rono chimvera chechi. But environment inenge yagadzirwa nevanhu vanenge varimo. Yeah. Mukuzvinzwira. So, mukoma spira. Takudzoka pane nyaya iyi. Convincing Soldier Love to cut his hair was powerful because angodoneze mukwende. Mandiro zake ingeri image yake. So chakaitika ndechikuti taenda kuchechi ngoma. Sauro akatombo ora mwaiti pachechi. Mbati ndakwenda. Asitana mateko. Mbamutsa mota. Indri muroad ndikati no. Uyu munhu anofanira sei? Okay. Munhu afana kuenda kuchechi taone prophet. Zvogero sa zvako. Unzeri. Ndakatomunyebera kuti sha ndakatodaira phone isiko kuti prophet mati ndiwe naye ndakutowe ngati prophet wafona sha andi. What? Ule prophet mchechi wakati Sauro au testimony. Pandakanzwa tiri mamufona kanzi ndakamfonera. I was trying ndakada kumudonza kuchi. So auya aporiswa Sauro. Chipa kuchechi. Anditi mfano wangu mwazi. Ndambochinja zvi. Why? Mazambona. Ndambochinja zvi? Yes. Ndambochinja zvi. Image yake zini mapfekero zvese. Because anga wano deliverance ngi anga atoona kuti
kupesana neupenyu zvinhu zviri padhuze. Saka love futi yakapiwa naProfeti Magaya akainakirwa nayo zvekuti Sauro anga kuuya kuchechi. So imi ndiye ndotodriver ndinaye tukaenda kuchechi. Ndatomti anogerwa naMula chichi waiza baba wake aingomugera kumusai. Ndichipedza kugerwa Sauro akabati tinogerwa ndikati bomb ndaita gerwai ndarangomana kabisa madreadlocks. Ndakatomboti vamwe achandomadzosera ndinenge nawo kumba akatozomadzosera papaya ndatondomudzosera kuti mai madreadlocks. So zvekugerwa zvakana kuti tenjeje agerwa izvezvi. I believe kuti in life unofanira kuchinja zvese panochinja shamwari futi pamwe kamugererwe kakaita katopotsa nemari. Sure. So kugerwa akaita iye Sauro ini nangu ndiripo pandakamuti gerwa indani because vanobva vamboda muconvince zviramba inini ipapo vangoita sokusport yekuti akanditerera because ndandabva kumuudza zvinhu zvamubatsira achitoramba ipa PhD akatondisa nhano. Alright. Saka kanga nditaiwa mufana wabanzi wokupikisa mukomana ambaita se vagerwa chinonakidza nzochii pakagerwa vanhu wobva mwane manhatsa wakabviswa. Saka muri kuti that moment changed how fans in the industry viewed him all over. Like my question is, Pagagerwa, did the fans see him in another way in the industry? Right. So was never concerned about what you think. He did everything to the best of him. Okay. Vanantaura chakamboitika ndechekuti mamwe mageto youtsika angavateedzera kusarataka ranga rane tsvina rine chii zvakatotanga vanopenga pavakaona Sauro agerwa vabva vagerwawo vakatomecha kuita smart. Because Sauro anokuita influence vanhu before madrugs ishandara tichifamba najara vhundosanga karopa panapa kana step kana mafambiro kana muri munhu wekunga family muzanga makandigarisa panapa magasa Junior Spraga munozoona kuti pane masimilarities. Conquering family was a family, it was a way of living. Ayo, Sauro munhu yesanga ari upa mnana. But mamwe mageto youth kuti vaziva kuti vhudzi rinomaintain vanoda shampoo rinoda chi. Vakaudza vari kupenga nyama dzavo kumba. Saka Sauro pakagerwa kuti vakabva vateedzera kumba vaita vanogerwa vese. Hombe. Saka makambosvika here palevel rekuti vanhu vakazoti because mama kushanda naye enge obviously vanga vakutotora ize mufana wake. Did people try to pull him away from you? Yes. Members angagara ariko. Alright. Vakata mufana kusvika padhuze. Ndakatengesa motikari yangu ye10,000. Ndandauti ndakaenda kushow any show yandakuita ndipa impana 200. Mari yakandizondipa iye inotopfuura pa. Wow. Yeah. So behind the scene paiva nema betrayers here and kuti varipo bozoneka mdani a promoter is a businessman. Sure. Betrayers aitwa ndekuti ainzi imba tozokupa mari. What? Apedza kuimba pabhawa muridzi webhawa tichamone takada kuti tipei mari isati yaimba tatanzi drugs. And mind you mwana wazimba page jampiwa mari akuna imba mari. Sure. Ngozunzwira muzafanzwa vanotopuwa mari futhi. It's an appreciation of talent. Ndizozo vanhu avazvinzwisisa like we have this church sanding vanofu as in kune madesigners ndara anodesigner zvinhu vanhu vanogona ngoti ndikukuitira the church so ndokupirei mari avantobhadhara ini ndichoshanda pamagaya ndetobhadhara ndichinamatirwa kuti ndichibatsirwa ndichinamatirwa kuti ndatoita se but mozonopa offering plus oneka mdara nyange mubhaibheri chamuchemo chinjonzi offering changa chingoripo sure we can't run away from offering azviite isusu hatisiri isusu pakuda kudecide kuti uyu ndiye prophet chaiye uyazi we don't have that spiritual power to identify who's good and who's wrong. Sure. Saka looking back and did you always make right calls ungapa makati hande church gerwa mkwende maingo kana zvanga zvingori zvepapo kana kuti always kubva mukure mimi zvezvo zvamaita inenge iri right decision? Ukuona pandakagara nini panapa ndizvo zvandinoita zvasenda kuchikoro. I'm an author ndonyora mabhuku. Alright. Tole bhura ndotoloncha rinzi The Man from Mabvuku, read the life history of Scott Sapwanya.
The book that say we can the rise of a billionaire. Vananga vachiti ada mari kuda mari kuna pananta chinhu Hapana. chisina Chisina. so Sauro aindida boss ndine ma connections ndaro ndichanda ku PhD ndinefana kuziva munhu zati influential wasvika pachechi kuti muna minister muna ningi so ndakapinda mu junior parliament yete young age ndakazviassociate nima multi-millionaires yete young age ana Scott visa ndivangu ndalo nduda kid nizozvika nyangwerewa munoona ushambisika panozara mari yakawanda so inini ne age yangu vanhu vaingonditi anokwanisa kuzviita here nekuda kweage but inini ndakakura mufamily besides kuti zvinoenda unana Jalafu ndakatombogara mustudio panainzi Aaron Chakanyuka Chinamira aimanejwa namunharaunda vano Chakanyuka aenda nemustudio kugrama kwekwe enda ndaalbum ramachesokora nodza nasingaziye ndokuudza the evolution of urban groove kuti yakabva kupi zvakadai ndoziva music mna kwete zvekunyepa mna pane maproductions wobom ndara akatoitwa naJalafu ekuti handingazoti hangu ndide kuzvinanzi ndini but give credit ka painongodiwa sure munhu ngaasimbiswe achiri mupenyu amunyepe ndokusimbisa ini aiwa ndizvozvo ndokusimbisa sure saka apa question manga muri kupi pamakazonzwa kuti Sauro akusisina kona zvakaitika Sauro angasainwa naProphet Passion under Passion Java right Prophet Passion watotenga imba kuWaterfalls for Jalafu pangeswa studio chete ichitori kona nhasi imba iyoyo so Sauro akasingaita 2-3 days someone pachachakuitika kwaari munhu wekuti nyaya dzanga kutaura dzaindibvisa padhuze naye apo izi garatorashetika ndounomukanisikwa ane zvinhu brain dzake zvemufeso uya vanhu aimuwedzera maproblems top of mind ndara the issue yekunzi Sauro anga asina mwana haisi mhosva yake ani diabetic vanhu vese madiabetic patients anoziva munhu ane shuga zvinonetsa kuti aite se ndosaka ndichiramba ndakanzonzi ndanodanzi ndine mwana waSauro wandoziva ainzi Serani chimudhori changa akatotenga chatogera muteni ana aipa naspraga Sauro ainzi baba Serani nyaya yaimudya zvokuti wese paundiisa pazororwa nemwe munhu obva aita mwana ndara ndimi chimboso yemutsoka dzake ende iye aiti paundapedza one so kufa kwaakaita mukomana ndanane 2 days someone mbanifona nemedate yakutaura ngoma mbobo chichimnazeyambo ndoenda papo ndaenda ku ndandiri paairport yeku Ethiopia ndida kutodzoka kuno ndatomuti mukoma ndakutengera masini kudai zvokuuya ndatopinda Harare pepe so Sauro akadonha ari padeni munhu anga naye ndiye Ricardo DJ wake vari 2 ndiye munhu anga naye saka kudonha kwaakaita Sauro Ricardo akataifona mubanda asiri muZimbabwe so haana kwanisa kubata direct saka zvavakaita ndezvekuti vakabva vatakura Sauro mboenda naye pambuya Dhokasi saka pambuya Dhokasi pepe ndokwandikakurira Waterfalls vanhu vandoshanda ipapo ndo vakatodudza paWhatsApp kuti Sauro ari panapa ari kuwaya saka Sauro kudonha kwaakaita aimbozviita so takangofungidzira kuti ndizvo zvinhu zvaita inini ndakatozvinatsoziva kuti afa ndaudzwa naProphet Passion Sauro akatofa akagara pasofa swara head ndo mafiro akaita saka patime avazoenda naye kumbuya Dhokasi pese anga lifeless mfeso ya inini nanhasi chandotongobhelievha kuti ndikona mfeso aiti ini pamudapedza ende akapedza zviwanda vapfana vese vakuimba zimdanzwa they're just turning his lyrics vachitogadzira new content ndakarwadziwa ndosongokona kuti kufa kwaSauro ndakazogadzira rainzi Conquering ED Reading ranga it was thanking the president, it was thanking the government for honoring one of our own pepe vakaratidza kuti vatoriwo futi neziso kumayouth anenge isusu president ndara chalavhuitwa provincial hero ndara kuridzirwa pfuti ndo patikazogadzira Conquering ED Reading. It was just a thanksgiving kuti apresident maona munhu wedu
Because kuona kwakaita Sauro kwakaonwa ghetto rese ghetto ito sakaita akafara president avanotasa unhu wake vakatasa zvanogona sure that was big so ndakaita read in Thanksgiving watasa pepe ndinakatoverenga tsamba yabvona president bana mapaki because he contributed ndani ana rally yanga singeepisode aenda yes sure and it's a duty for every citizen to support a sitting president besides zvimweni inangwani dota nyanya dzakawanda sinombo alipo yetu tinomutenda nezvanenge kuita anozouya utozotangire pa but ndara amunoshandiswa kuti sawa provincial here zvakati chamisa but takafara semageto youth was anga kuna influence yanga iri lockdown ndara but ndati mazariro anga kaita kwakaligwa mageto youth ndara hatina kusungirwa kana covid kare boss nemapurisa nemasoja tinotatsora nawo mukira kuti chitonangirwa nechi so for me his funeral was sort of a celebration. Okay. Yeah. So chii mungafunga kuti chakalead to his downfall? Panyaya dzemusic Sauro anambobrenda down. Alright. Maybe personal life. Personal life yake Sauro aitobata mari mda. Chokudaro. Sauro aitoita force mda. Sauro akatombovaka imba mda. Akatombovaka imba Jalavani. So ainganzonzi aienda down kunyaya dzelife not music. Music ndara Sauro aitoti nyamba achirwara angosvika achibuditsa ngoma rakahit. Ndara mai vako havasipo baba vako havasipo una mwana. Unotorwadzira saka mari yako ndichaidya nayo. Yeah. Ufichikuita chirwere chinge chachanongo nebrenzi kuti any day ndonongofa. Ingino zvakaitika. Yeah. That was so my finances ake the way he handles them. Munhu atsvaga mari yake mudhanta nayo zvandaze. Iwe usasetera on pace. Iwe tsvaga yako uite zvamoda kuita. Sauro yawana medication plus Sauro life yararama yakaidhura pakuti aigara navanhu more than 10. Anambobvira ndaita problem nakanyima Sauro mari akasandira. Zvonditsone pamwe panotombomfunga kuti azofane papa. Ndaenda tombeta dai ripo retomboto ndara ndipe 500 ndara ndipe chai. Atuwe nayo. Alright. Yeah. So do you carry any regrets? I don't regret anything. Ndapoti ndinotenda Mwari ndakafamba ndakararama nguva yaSauro ndakafamba naSauro. Sure. Munhu yanga renji onda. Andakazvipa kuti pani mutumbi wangu pamuchaushava. Ndopa mupino ndirigafa. Everyone, every industry, ndanyama neve ku hip hop rana rules yache. Andozikukonganisana. Munhu muombe. Yatostyle ukamdaro. Yeah, ndizo. So mdara but hakuna munhu anoteedzerwa kupfuura Jalava. Hakuna. Kana mafake accounts ake akawanda. Bona mna mafake accounts futi Facebook accounts amfura 50 asiragi. Zvotoradza kuti angakaita sei? Angakapenga. Alright. So ndoda kungobvunza one question iyi. Kuti ndikuda lie raiwanzotaura, the biggest lie rinotaura pamusoro paSauro. Biggest lie iyewo futi ane zvaitaura. Zvoteto zvota statement ataura. Sauro wanted to portray, he was selling a certain story. So kana pachitwa movie, stick to your script, don't skip scenes. Zvinonyebwa ndicho zvinonzi passion. Ndiyaura ya Jalava. Makambonzwa nyene? Yeah. Ko passion anongora ya Jalava pachi. Ndezvekunyema. Last days atofa Sauro aitopiwa mari napassion yerent because yanga iri lockdown kwanga kusina mashows. Yeah, sure. Vanonzwa vachichanzi Sauro akara na passion. Don't ever blame prophet. Passion. Kuzvibvuma asazvibvuma, he played a bigger role. Ndiye munhu akatanga kuappreciate ma-artists watengera mota. Mukuru wemazuva Sewini wasatoita sei. And I bet kuti Jalava dainga nempenyu ndiye munhu angadai akatanga kupiwa mota naSewini. And Sewini watori neRolls Royce yakanonzi chibaba. Chibaba ndiani? NdiSauro. After losing such a major artist, how did you rebuild? Chaitika ndechekuti after tapedza viga mukomana ndi ma-artist andoziyana ari pamwoyo paso yona. Alright. Junior Spraga. Ende dangu kudzia mukuru. Vanhu vese vakari kukonga nemufamily.
kunze kwekuti vati Spraga ari kudai they have to join forces and represent Congarine family semadirwa zvangoitwa naSaul. Junior Spraga kuzvibvuma anosazvibvuma mudani fana vari anointed fana arichi right. So Saul afa tiri panhamo pepe ndana Spraga titu achiti tichaita sei munhu adaitemba asi ndikati mufana wangu inini will make sure kuti ndichatira nepandogona napo kuti iwewe uzivikanwe uite mbiri endi kana zvaitika ndichanomudza Sauro ndo vhidhiyo ramaona rero nachikuratidza iyi ndipabva pasa ndichita nemukoma zvamakambondudza dai pechibva show yakati kuti Junior Spraga the next big thing zvaitika. So what I did is before manager Patron, shout out to manager Aru manager Junior Spraga. I'm the previous manager. Before Patron. And up to now, I'm 24 years Spraga. Maria don't depend on for 5,000. Or you 2y, or 3y, or because I failed to kumbatsira and kunoita kuti kana Sauro ari munguvanakiro chimanje ndo panga pane chishwiro chake ndizi representing Junior Spraga. So munhu akaninyaradza ndi Junior Spraga because ndajera kufamba neSuperstar harisi simple manda so ndakaita shungu dzekuti ndarambona Spraga manda takashanda zvekuti achizoendawo kuna Patronage pane pananda kugumira weni pane pamwe pekuti pakuda mumwe munhu ane more resources ane more connections because inini ndadaguma pane zvandokwanisa kuita ndadaza kuti pana pandaguma pakudo munhu anenge Patronage atogara UK ane ma-connections ane chichichichi chandandisina. So vamwe vanomanager ma-artists vanorwadziwa nekuita let go. Silent Killer chacha ndakasvika patime ndakamuti ngona mukoma zvese taita hapana chandichakwanisa kuramba chase. We now need a new mind, new money, postponzwa nevamwe vanhu vane mari ndo pakazoya naGeneral Ovi. Shout out to General Ovi. Ndo zvinoitika panyaya dzemusic plus ma-artists kunzi una managers vekuti munhu anofanira kutengera zvinhu kana madrugs kana kuchanda managing managers zvinhu zviripo chete ndani. So what did that experience teach you about managing talent? Chandakaona ndechekuti kune inonzi artist management relationship. Inini ndofarira kumanager munhu andowirirana naye wandonzwanana naye. Ndina mamwe ma-artists andikatomboshanda nawo ana Mbida ana chichi apana vangu but naSpraga pakatanga paita ukoma neunin'ina. Munzwa Spraga nemikasangana naye kupi andoti mukoma. Munzwa so ina mutemere kuti manager manje ndoda kuibvisa ndikuti sei kune manager aita zvinhu zvinoshoresa kunzi manager unganza adyi artist mari aita sei chandichangopengira ndichoti nini handinyanyowana footstep pandine mari yekuti most of the times ndingaitobuda mari pamadhiri wayo. So you have worked with artist anenge ana initiatives, right? Initiatives manje mashandro andakaita naye ndeyekuti pataka kuzikana ndingiri next time freestyle rangenda initiatives ndakashanda naye iye asingazivi kuti ndikushanda naye singles ndorenda ndine mavideos ema-artists andototora pamupana anonzi sang ndiyarimba first freestyle rakaita maviews awana ndindakariposta asingatondizivi. So nisha munhu ndakangobheliva kwacho chizosanganawo futi aiwa bo andonditi postai postai. So I was managing different from Soja Love. Nisha ndakuita management yake ndakuita management yake mashandro atakaita itoposta zvinhu zvake vanhu ndakamanager direct Silent Killer, Junior Spraga, Mbida D, Soja Love vakawanda. So usually how are you working with these artists? For now we don't have any permanent artists. Watina yezvezvi because ndine initiative yandakavhura nonzi Mdanzo Community tirongo pusha ma-artists kunyanya vaya vasingazikane but I'm working with Buffalo Soldier. We have a tour in Zimbabwe. Buffalo Soldier ratupita right tour totoita so when Buffalo Soldier touches down Zimbabwe I'll be the man who is in charge of everything. Wow,
That is a good thing. So ndakaona futhi kuti zviri nani kuti ndisaite artist wando manager full time. Nditi kana ndine deal, ndingofonera Junior Brown, ndine deal, ndingofonera T-Gonz, ndine deal. Toita deal iroro. Such that inini futhi ndine life yandorarama. Because before, besides music, I'm an entrepreneur. Ndine muzingo nyaya dzandotombo involve, maybe it's a politics. So pane imwe time yekuti ndenge ndichidiwa ikoko full time. So manje ndikaita artist wando manager full time ndo disadvantage because anchakwanisa kubatika pese. So how do you protect my new artists from pressure, fame and exploitation? Kungoonesa. Kungoonesa. Ngacha sekwatikapa. Ngacha sekwatikapa. Watakapa, sure. Mosiyana niona ndikana colorful. Vakawanda vane vakatokumirirai. Vana Jezebel they are there kuti vangu vazoita se kusokanganisa. Alright. Nzana nenga wana colorful. Ndiye mna avaita kuti ndisaningire ndi middle manager Mbida. Oh, ndi anga kudanana na Mbida. Watodanana kabati mfano wangu takwira ndo achaite izvo zvacho. Tukupusha ndani. Mambo timu nantengera outfit $400 obva azonza apiwa $20 ataimba kari kadirika nani kalafu akutanga toposta Mbida ane family kamda akutanga toposta ma explicit pictures nini arutsvaga ma views ndaudza mfana ngona uyu munisiyana naye arukanganisa diri sure pati pachirume azonona mbenda chekuseri futi akazozoona kuti zvandaitaura zvazviriko but angatopa nemwe stage ndanatori pane nemwe stage sure. So what does Soldier Love legacy mean to Zimbabwe today? I think it's the only legacy. Yes, I Chikababa legacy ya President Mugabe. Yema late shit. And legacy gati muise matenzi tu nafa. Nda. Asuna ngushora baji. Sawa ndo lero kufana na na nasa imushipita na mbito. Hakuna kuona yanofamba zikalizwe sawa. Obvious. Crazy. So again Zimda also ever produce someone like him again. We don't have to look for someone like him. Ndara Moses achakadzoka futi. Abraham achakaita se? President Mugabe achakaita se? They are going to be more artists. That there shall be never be another Bob Marley again. Sure. There shall be never be another Tupac. And I may not just really fun. And a Bob Marley and Tupac when I first started watching on YouTube. But what is about YouTube? Not only my views. So jana kuti ndije kuti vanhu vanembangesa vasati vakwana. Engavajana mabachungu. Kune vanogona vakawandisa zvisingaite. Yeah, sure. So what is your mission now with platforms like Zimdanzo community? Yeah. Okay, what I'm doing is very soon I'll be organizing my workshops. Alright. On educating artists Okay. how to make it big, even internationally. Wow. That is why do you need a manager? Yeah, sure. You need a bank account. There are certain things that you must have as an artist, that can empower you to go on the next stage. So what I'll be doing is I'll be calling veterans like Pastor Charamba, Clive Monomkundi. I'll be bringing guys with experience from way back, so that they can sit down with the upcoming artists. They educate them on my issues. Kune nyaya irikuitika yekuti nyaya dzemujolo dzinotokanganisa kuti apfana varikuimba sure mabheba apere mabheba akawandisa ike chakafana kuziva kune mavhaucha emindasi iyo atotoziya kuno kutonzwa kuti akatombodanana kuti najalafu akatombodanana kuti so pane zviri kuitwa nemaartist zvekuti vanoda kudzidziswa mudara how to dress ndara munoziva kuti mimi unokwanisa kuti washedzwa kuBBC ototane makambonzwa maartist manganiko mudare ekunze wekuti anenge achitaura language yake. Let's be proud of our language. Ngavakutsvagire interpreter uchazoda kutaura chirungu waukanganisa kutaura chirungu chacho chakutanga kuti makambonzwa mimi Neymar achitaura nechirungu. You must be proud of our language. When you are going to UK, to America to go and perform, let's go there wearing things that symbolize our country, our nation. Managerians under power the same time. Wapina mbawa yewe South Africa Nigerians akapinda anisa maro but result David. Vanozvipusha vega. Sure. Which is a big thing. Muzimbabwe muno. Machina
right? Kune ma-Chinese food outlets. Ma-China andoziya KFC achinotenga chikafu chavajaira. Imi mukuziya mabhonzo arobikwa namai vepaseri pemba. Mudaida ku KFC. Ndo panotangira kusasapota. Let's support our fellow Zimbabweans. Sure. Let's always represent Zimbabwe. Ngatimbe culture yedu isusu. Yezungu zvinoitika ma-artists esakanda international wana Budu Boys wanani, they were singing vernacular, they were singing our language and they were proud of where they come from. So tikusangana nema-artists vekuti varikutonga vasiri proud nenyika yavo nekwavanobva. Vakononge zvakasara kuti kunzi kunemba Zim dance no. Zim dance, it actually means dance being done in a Zimbabwean way. So plan yangu ipababa tema conference atotanga kutoita change tichifashanda neZimbabwe School of Music ndo kwachita ma workshop ma artists achidzidziswa how to monetize. Wamuna kuti ne artist wait atori na Facebook account putisa kwa problems ekuti manager wako akavula Facebook account ndiye iwo hauna basa nazo muchanetsana akutochinja Facebook account akutotengesa mabhero. It's advantage kuti ma artists avasikuudzwa. Some people are coming as managers but dzimwe mbavha. Sure. So it's just for free? For free. Wow. You are doing a great thing. It's for free because my veterans are not going now even in a pastor charamba man. Oh. Vakati todzidzisa vanhu. Vanoziva uenda newe. Because with the experience yawana nesupporta they are there also to guide us kuti utonotufamba road yakadaiso. We need those people. Go alright. Is your work more about music or impact on my youth and influence? Right. Unoziva kuti ndaimbotadza kuzvibalansisa. Alright. But profit passion ndoita ndizvibalansisa. Alright. Do you know that inini izvo zvanoita business andinoita I can use music to draw people so that kana ndazikana ndobva ndavodzo ndoita nezvo. Alright. Passion ndi profit ka. Yeah, sure. But wanada some music ikusetera mileage. Alright. Panyaya dzekuzikana. Sure. So iyo hakuna chinhu chaunoita chisiri connected nemusic wangu. Uchada advertising. Right now ndine new brand Resafe ruwa. Brand ni Zimbabwe muno. Resafe inodonzi chikwapuro zitari muno. Okay. But ne link randinaro inini nema vanoimba. Usashamisike kutozonzwa iri wacha style kwa wacha isingato kana basati ratodiri. Yeah. So music tinoida chi Savio Irway is going to be the biggest band in Zimbabwe. Sure. So chigayo arispraga to wacha style. Tato bata safe. Chizo wacha style. So let's funga waweyo ulengendo andawile. Vakagadzira mavhizi dzakanzi malongende atengwe. Anotengwa kwete zvekunyamba. So pama workshops anjaita chenge chidzidzisa vanhu kuti besides music do anything because kana iwe uchimba unotoadvertisa product yako pasong pavideo zvotofaya masindisandani ndikuzvinzviriza and these are big ways that you're saying only tena akaita dringi rakanzi hoyo kufunza kwe atengwe zvekudaro vanhu vanongada kutofila that hoyo makula yakatangakula azobisa makulayo. Alright. Mukuzwira like my upcoming artists, these are big ways. And kuchaita Zim dance community kwamuchadzidziswa more about music industry. Zvese zvamunokwanisa kusangana nazvo nezvamusingafani kuita mado's and don'ts. You see? Yeah. Because mbiri iri unongori man of the moment. But just got time it kunekwa nemamwe new superstars are being born every day. That is not a lie. You see? So tarisa Enzo. I don't need brand Sunlight. Alright. Don't miss it. Winky deal. That's only Casio. Alright. Do you know that? No, I don't know that. Usually Winky D is more. Kuna artists akawanda batone brands now. So music and advertising and music and business ndara azvife zvakasiyana. Coca-Cola to advertise with artist but you see. So music and ningiri ngazvirambe zvakaningirina so machange chi advertise pama platforms edu kuti my workshops are they're going to be for free. What I'm just doing is I just want to play a bigger role in making sure that Zim Danzo goes worldwide, to make sure that our local superstars they can be counted worldwide. Wow. So kuchadokwanisa kubatsira nacho izvezvi
it's information is priceless. Yeah, sure. Mati so bana dosangana na baba mechanic manyeruke vaive mungu amorisa kubva pesana nawo but mudara mechanic akatenda kuimba kudhara nguva yehondo is faced a lot of things mudara. Sure. Izve kuti vanhu vari kuti vanopema ku UK vanenge tindani ana Bondo Boys achazaza pastadium ku America bro. Yeah. So information iyoyo takasatovapa isusu vana vanoiwana. Yeah, that is a good thing. Don't sign a contract usina kuverenga. Yeah. They must be representable number one. And then Unoziva kuti mudiwa udiwa utoda mushedza iwe. Unoti tomba 10. Why? Because utasa appearance yake. Yeah, sure. So my artists they have to dress zvinoratidza kuti vakatariswa neZimbabwe. My artists they have to ziya kuti song yako voice yako inosvika nzvimbo dzausina kuenda. So my songs ndo akutsiura vana futi. Tobva taziva kuti kana vachimba explicit atizvirambidzi. Yeah, sure. But usazoimbe explicit from A to Z. Yeah, it's good. So Mkoma speaker, these were kind words and mataura zvakawandisa and we didn't even know kuti dames naku yapanapa dai tisingazoti kuna mwana wa mambo ya muri mwana wa mambo zvimetukwa mwana wa mambo dzimambo aiwa muri mwana wa mambo munoratidza kuti makatotumwa imimi mambo taura kuti soja lavo mutumwa but imimi pache zvenyu mutori mutumwa futi. You should know that. Mashoko angu matisa nenge kuna vanhu appreciate that. Saka nasere principle vantu yimbo kuti panzwe eso. Yeah, sure. Unotrenda but wana passport. Tora kanda passport mari. Dure passport. Ita bank account leo. Vana vaiti se? Tudze. Alright. Kuri kunzisa uri panapa. Mungada kumunza richi kuti apinda muri muinoi. Mungada kumunza shoko rekuti chi. Vanhu vafane mari neskirini. Alright. Ndara mulira. Kuti zvekunyero. Asi anotanga kunza Jasper. Anaenda kugwana kana muzi. Pachasangana because zvoti ndikushandisa nzechi. Akatondiudza saro zvinzo zvokudhara. Alright. Chitobva kushoye kubhindura yatobva. Apana isa ngemba aipa vesaripo. Vaisa. Indiri motikari nani? Ndasaura. Zvikanzi akona pafana. Akona vanonzi Junior Sprague. Pusha mfani. Alright. You see? Indi kuba ipapo saura azoshedza kuti azoperforma kuchitumbuisa. Na Prophet Mankai. Kwangu ni crusade. Freeman akazoti ndakaita sei. Freeman akati achipa songa yake Dr. Mapedza ere kusunga magaka. Angabuda munhu anemba akapaka mwana pengo. But in crowd ndina wani mnanda. Anatora Sprague vanamukwidza pa stage. Freeman akasingazivi kuti artist mbaya. Baba zvakanoita Freeman anoiziva that Sprague akauraya dhanzi ndarake zvoti Freeman akanamba akatarisa kuti akatozotora maiki Freeman kuti aiwa bomba no unoyedefreestyle akapindwa nare papo chimwana chichichi wachanongofarira ndechikuti even madancers aipa yoti arikutoimba ngatoramba achitoripusha kune mwe mfana kuti ari kunzi Kush OG Ashanti angari dancer futi akutopedza zvakaipa waizi let's keep on spreading love so the love again akati kuti love can do it. Alright. That is a big thing. So muda kunza chimu muri Zimbabwe muri Zimbabwe chotangoyudza ndechikuti vabereki tiri kutemba ine platforms amukutima maukwanisa kuti vana venyu munowasiya achicherera zimdanzo kudhara waitoti wanganzwa uchiridza zvinhu izvozvo zvainzi ndezvechirombe ndezvemadrugs ndezvechi but tungotenda neconfidence atiri kupiwa nenyika mabusinessmen vanenge vanadokta kuda kwachitagwirei vari kupa maartist mari vari kunoperforma panhu pangafanira kupiwa 500 vari kupiwa 2-3,000 ulengende is driving a car just because of tagwirei every sewiki nomotikari dzekutekwa navanhu vakawanda is because of what anenge asinopiwa mahara he deserves vakashanda kudhara saka tangotenda njetu kune macompanies kune mabrands kune machi don't lose hope in maartist emuZimbabwe kana tine pamunototi paroda mingi but nekareta yake hazviite be free kuya kuzotiudza isusu totaura nemaartist unochinja apa neapa kuti ukwanise kuti upinde paproject rakati vanhu ngavarambe vane support nesu. Alright, Maria. So zvandiri kutenda ndezvongoti Zimbabweans don't lose confidence kumageto youths. Nyaya dzemadrugs dziri kuitika ndosaka kune Maria. We will try by all means kuti
tidzokere tifambe mugwara ramunoda sei ramunoda musarambidzirana venyu kuteerera zimudhanzo ngarambe vachiteerera kuma-radio stations zimudhanzo iri kuridzwa makambani akawanda they are now looking for mazimudhanzo artists zvinhu zvainzi ndezvechirombe kudhara but mabig brands vatotemba talk inotomona ari pabillboard econet top 10 yemabest songs izvezvi kana ari payoutube anachi haushayi song yezimudhanzo so vanhu ngatingoramba tichingosapotana izi Zimbabweans mwana otenge kuteredzawo mafunction amune mbichana kumuchatotishedze ndino kuti senekile atone masongs egospel unoziva akawandisa ingori nyetu vanhu vanobachitsvaga zvavaroda kuda I think those were like masector those were big words from Mkoma Spila mwana wa mambo we had a great time Mkoma Spila and to platform alright so these were big words from Mkoma Spila thank you for being here mataura zvindotenda neplatform yamatipa zvitoti mukufamba kwenguva maproducer atuita change chikutsvaga ifuti kuti patachita futi maworkshops atachita munenge muripo sure that is a big thing that iripo tichionawo nevamwe pamaartist musatorai nyange asingazikana nyange kaita sei ngawe atore story yake maybe you don't know mumwe munhu anotoimba akamirira platform yenyu imimi kuti azozikana so just keep on doing the good work muchisimudza mageto youth mwana wakungorere ipa thank you Mkoma Spila mwana wa mambo have been here at the Courage Boys chibaba saka guys mugara makangu subscribe this is Elzing TV mwana wa mambo mungada kusiya ere ma social platforms enyu page yedu inokanzi Zimudhanzo community Big Man Hustlers Entertainment page yangu inokanzi Tirere mwana wa mambo ndo masites chita tinokushandisa so pane number ere management number ze management 0793 645 970 so kuna mange ma upcoming artists utoimba yo uri kana kuchiredzo so zvatokwanisa kuita fona utumira demo ndakanzwa demo ndakanzwa ngoma yakaipa ndakutumira mareba zoya tongoendo kuchiu sport kana vane mari divana kana tongonobhadhara obva waita se waimba ukwira kubhazi waita se imagine no pamwe uchatozodzoka futi kwarai autoperforma mucity sports ochandakaona ndechekuti ndine maartists mamwe ndakatomboona kuti anji masaiza but vaizongoblow so future yemunhu haioneke but let's try to believe one another mudada kune vanhu vakatomboona chapereza kudhara mudada ndakasingazoi ndi achazosvika pari so don't judge a book by its cover so these were big words from Mkoma Spila. This was Skylights on Courage Booth. Tukuti tibate by Elzing TV on YouTube, Elzing TV on Facebook. That's our platforms, our social media platforms. Thank you so much. Have a good day. Nekuti chikuru kushandira muri kupinda musango mari kutsvaga pairi so tight kushanda all night shift iri tight nekuti ndiri street fighter inini ndinangwangwava kupinda pakaoma ndiri street fighter inini patachilani papo pamamonya ipapa ndife ndiri street fighter inini ndinangwangwava kupinda pakaoma ndiri street fighter inini patachilani papo pamamonya ipapa ndife andina nguva yakutapa pabasa sawira zvebasa